Inini zireva namake. Inini zireva namake. Kupura pamberi pemamburizano, kupura pamberi pemamburizano. Kune zvose zvandichataura nhasi, ndichataura chokwadi. Inini Dennis Mambanje, kumbura pamberi pemamburizano nhasi. Kune zvose zvandichataura, ndichataura chokwadi. Yazireva vakamangarira mukwasha wavo 24 July 2026. Saka vazireva vakauya nemhuri yavo pano padare. Vamabanje havana kunge vachiwanikwa kwezuva irori panova vane chikonzero chavazopa kudare kuti sei vasina kuzokwanisa kunge vachiuya kuti vakamangarira vazive kuti chikonzero ndichipi chakaita kuti vasauye musiwo kuti dare ringe riripo zviita. Tinoda kuti muchitaura chikonzero chakaita kuti musauye musiwo mukuita nevoice kuti handina kukwanisa kuti ndiwe nekuti ndakanga ndiri muchipatara aida ndazana kukura taitira kuti vakamangarira vazive chikonzero chasakata musauye. Makatumira mapapers but mazotumira tatopa dare. Zvinodiwa zvekuti munozivisa dare tobva tabhuroka vanenge vakakumangarira kuti akakumangarira ati ane chikonzero chakadai haasi kuuya, tovamisa kuti vasause mari dzavo dzemabhazi vachikuuya kuno osikoshaya munhu wakamangarira. Zvinova zvinenge mari inenge yarasika but izenge yakunzi anenge akuti toda makosto akuzofambisa mahara amazona. Saka pari nhasi tatenda kuti mauya kezvara kwashoya auya pari nhasi pamuchena tezara pari zvino izvi taakutanga nenyaya yenyu mukwasho yenyu auya, saka taakukupai mukana wekuti mutaure zvinova zvaita zvekutaura zvakawanda pamusoro pemukwasho wangu. Ndofunga ndakakupai noti yezvandinoda zvinova izvo zvandinongoti dare kana raprezenda zvinto zvandinongoteedzera. hongu kutaura sezvamuri kureva pane patakazvinyora paya Pana panoti yatakapiwa navazireva, vanoda pfuma yavo danga 8 mombe yeumai yechi9, majasi size 8, black suit and black shoes size 8, black hats. Zvamai 1 brown suit plus brown shoes size 7, umbrella mazunguza dumbu 300, jug cup nesari black noti yatakapiwa panapa navatezvara zvavari kuda kumukwasha wavo. Ndinoti mazvinzi handina kushata zvavo tieta kuchidzosera kuti kune mukwasha ndo zvataurwa navatezera handi mazvinzwa zvaverengwa saka ndozvo zvavo zvavari kuda vatezvara venyu
ndakubva kunzwa kwamuri Mukwasha zvinhu zvinoyarini tezvara muvapa zvinhu zvavo. Nyaya iri kutaurwa inyaya yekunge makawirana zvekuroorana. Satinambopinda ndariyo yekuroorana. Marriage in Zimbabwe, according to the constitution, is by consent. Haizi kuti munomanikidzana. Isiburi patakaripa dambudziko remimba yakaitika. Izvi zvokuroorana hatinamboti takazvitaurira nechekutanga. Chechipiri, ava vacha handivazivi. Takataura navo pakutanga 2002 takazoti vakashaika. Saka nakuziva kuti ava ndo vazopinda baba vacho here kana chii. Saka first time tosangana navo pandau idzi. Apa tiri kuda kunzwa imimi muri kuti makaripa kureva kuti kuripa kwacho hatisi kuziva kuti mairipa musiri kuroora here kana kuti mairipa kudii. Tasiri kuroora. Mairipei chamairipa Angaita mimba. saka ndokubva manzi bhadharai kana kuti chii. Ibvai majekesa kuitira kuti tidi tisaramba tichikubvunza imwe mvunzo. Tinezenge tiri ku imi ibvai majekesa zvata takadai zvobuda pachena. Ini takaita relationship naRachel Zilewa. Time yakanga iri mukadzi wangu abva pandiri tiri paseparation. Ndamuudza kuti relationship iyi haikwanisi kusvika kumarriage nekuti mukadzi wandachata naye anogona kudzoka. We have to wait until paita kana 2 years taona kuti zvasvika papi. Saka zisati dzapera idzizuva tiri mukati mekufambidzana ndopakaitika mimba by mistake. Saka ndo patakatora step yekuti take maputiro. Saka muri kutaura kuti uyu mukadzi haana kukubikirai, hamuna kubika mese nemukadzi, ndozvamuri kureva? Kubika akambobika hake but tisina kutaura nazvo kuti tikuroorana. Saka maingogara mese chete ndozvamuri kureva, maingovara vagere vese musiri mukadzi nemurume. Kuna vatezvara pamusoro imama uyu munhu uyu ari kutamba nedare mambo anotaura iye achiti taingotamba tisingazivi zvatinotambisa izvi zvichamusvitsa pakaipa. Ende ari kutaurazve iye achiti handizivi, ane vaanoziva vakafa, ini ndini wacho ndaikuchacha. Pane vakafa vacho ndini dunzvi racho. Sori neurombo nezvaunotaura. Mukwasha ndiri kuda pfuma yangu pasina kukundikana. Ndini Zilewa wacho. Haasi kuzoita chitanda ende apfuke. Ndini Zilewa wacho ari kupfukira. Ndiri kuda pfuma yangu nekutambisa kwawakaita mwana wangu. Handine kuti iwewe makanga muchiudzana zvokuti kudii kugara nemwana umwe chete wemwana womunhu dondo kamwe chete kawangosangana naye imhosva kana hurumende yacho ichikutendera kuti unongotambisa vana vevanhu kuti uno uri bhuru renyika. vakuru muri kuinzwa tetaurai tinzi pamusoro ichanoma ndinoda kuti ndibatsirane nadzo dzemuri vose vasimudza ruoko rwekuti ndiri kupika pamberi paMwari kuti zvandinotaura ndezvechokwadi. Ini kuti ndizivane naRachel uyu vakauya vachindipindira kumba kwangu nhindi isati yatombopo kuti enda naye anoona pamusha. Ndikabva kumba kwandaigara uko kuHarare ndikauya naye uyu nemukoma wake akashaya. Vakaona pamusha kumba kumai vangu vari vapinda vakatosvikoita zviri official zvacho izvozvo ndokuzotanga kugarisana vese. Haina kutanga unoiri mimba akatouya akanoonawo pamusha RaChel. Saka ndiri kuti hama yangu
dai adzidza kutaura chokwadi kuti Mwari munhu wese ndozvinotaura shoko raMwari. Kunze kwarwo hakuna anopinda denga kana tisina kugara nemunhu. Vari kunyepa zvizhinji zvarutaura panapa zvizizo. Racho akatova nechannel yacho, variyo vamutsvaga vakamuintrodusa kwandiri ndiri kumba kwangu. Murume wangu achitoripo akakumbira kuti ndiri kumbira mukadzi wako aperekedze vanoona pamusha. Vakatikudza pambari pabhazi kana ndiri kunyepa ngavandipindure. Vakandipa nemari yebhazi tikauya nemukadzi une mukomo wako. Saka ngavataure chokwadi voyanana natezvara vopedzerana mhosva inoripa. Kwamuri yadzo mukwashi zviri kutaurika izvi kunyeba. Handina mamwe mashoko ava vaimbenge vari hanzvadzi yangu, munhu anondivenga. Uko hatitaure kwamakuenda uko, tiri kutaura mashoko, tiri pamashoko bedzi, kuti pamashoko avari kutsanangudza hongu kunyangwe achikuvengai, asi nhasi tiri padare. Imimi mapika apa pamberi mukati zvandichataura zvese zvichava chokwadi. Saka ndakuti imimi hamusvikire papoindi yekuti yaimbova hanzvadzi yangu, haisisiri hanzvadzi yangu. Haiwa, uyo umwe mutauro wamunoshandisa henyu, asi isu hatingauteedzere. Tinoziva kuti panyaya munogona kuda kuhwanda nematauriro amuri kuda kuita iwayo, but isusu taakutozonyatsoona kuti pane kupika wamataura kuya taakutoona kuti maakuenda nepasaiti. Dai mamaedza pachano yamapika muchitaura. Ndinodaro changamire pamusoro. Akaburitsa mashoko akatiisa papeace order kwamurambira kuti unofa mabuda munyaya inzwaiwa tererai mudzo patiri kudaka hongu zvamakatirana kumasuro tiri but tiri pachano yemukadzi avo vari kutaura havasi kutaura zvee zvakuti uye hanzvadzi yangu takambopesana aivo vari kutaura chete pachano yenyu yekuti imimi pamakatora mukadzi uyu makauya naye mukabvisa mari pambaremi achienda uyu kuinda kumba kuna mai vachiripo. Ndopatiri kuti hapasipo here edzi ndikuti handisi kuti wanditaura naye mudare ndine vava ndine mwoyo zvese, saka ndiri kupindura upi kana ndakupindura nemondibhuroka ndipewo mukana akanditaure zvakakwana kuti uyu haana chakanaka chaandaura pamusoro pangu, nekuti akabvira kare achida kuti ndife uyu. Akatotaura ega nemuromo wake zviri on record. Izvozvo zvinopinda here panyaya dzanateva zvinopinda pakuti auya kahandita makutotera zvaarutaura angataura chakanaka. Ndatotera iye ndiyo ndiri kutera ndisitera rachero imhandu yangu iyoyo. Alright, aiwa ndiri kuzvinzwa mhandu dzenyu idzo kana kuti umhandu munonge makuzoitira makumba tarisai zvinokwaakagara. Aiwa ende vanenge vachiita matare vese ivo vakanditaura mashoko ekuti ndofanira kuti ndife ivo vari tuwa. teererai apa pamagara papa pane akamhan'ara neakamhan'ara, hapauyi mawitnesa. Imimi kana mine mawitness enyu ndo atine takuzoti witness wazvinzwa here witness. Zvino ava vari kuwitnesserana pamusoro pevavo ngokuti nyaya yatinayo chimbomira nyaya yatinayo muno mudare ndiyatezvaro vauya vari kuklema zvinhu zvavo sababa. Ini pandoda kuti ndikuvhunzei ndepekuti ava pavari kunzi vakambosvika kumba kwenyu vakatombogara here kumba kwenyu? Vatombogara. Vari munhu wamuri kutamba naye sematauriro amaita zvekufara here? Kozi tinoda kunzwa kuti tezvara maakuzopinda papi? Zvakanga zvisina kuwirirana kuti tiri kuroorana, asi munhu akanga aine mimba yangu. Alright, chimboregai ndikuvhunzei mubvunzo. Imimi mune vana here vasikana izvozvo? Ndine mumwe chete. Akatoroorwa Asati. Achiri muduku? Pazera rake rekuroorwa. Saka toti here zvamamutaura kuti pamutemo wemuzimbabwe ina ndiuzivi mutemo wemuzimbabwe mukomana nemusikana vachangotozongofara vese zvovharana pari pamwana wenyu. Ndiri kuti changamira. Pindurai apa. Ndinopinduroka zvandoo. Mukati ndiri kutika wamubvunza
pindurai bedzi pandakubvunzai apo kuti semwana wenyu aakuti aakusvika nguva yekuti ave nemurume, imi muchati murume wacho siya zvekundipa pfuma here? Pamutemo changamiri, marriage is by consent. Vanhu munenge mawirirana taurai neshona neshona consent toisa still kana chiri chirungu ichocho isusu dare redu muno rinotonga dzipi nyaya. Chitibatsirewo kuti isusu zvatakugarisai muno tiri kuita nyaya dzipi? munotonga dzecustomary, saka consent asi dzisingaite infringe on the constitutional rights dzemunhu. aiwaka isusu tiri kuchivanhu isusu. That's why muri kunzwa kuti madzimambo akuzova mamarriages officers. Akuzova tinenge titori nezvakawanda zviri kumisa zvatisiri kuda panyaya dzamuri kutaura idzi. Isusu tiri madzimambo anogara nevanhu kumusha, ane tsika, vanhu vane tsika dzavo. Hakuna munhu ane tsika yekuti achangofamba achiita bhuru achienda achiti it's a consent, kana I don't have any consent newe takangokisana paya but ngazvivharane. Ende zvino muri kutaura kuti it's by mistake makaita mwana. Ande muri kuzvona muri kuti mimi makaita mwana by mistake. Chinhu chiripo mwana naimo ndizvo vakamusa kuti wavakaita mistake ari kuti hanzi mwana uyu ari kupi aiwa ndokufamba nenyaya yakakwa ndodare racho ndodare ari kupi mwana uyu makabva mamurasa here? Because chinhu chinonzi mistake ka hachigashirwi. Chinhu chemistake hachigashirwi. Ndo varungu vanobva vati do away with it because chinhu chemistake inocorrect. Mistake inocorrect. Saka izvino muri kuikorekta muchiti ivo ngavakorekta muri kuikorekta muchiti maibhadhara mari yekudi yemistake asi rekodhi havana here? aiwaka tatapa maibhadhara imi muri kutarisana nesu kuno zvemarekodzi enyu hatinga isitaya tisiripo tiri kuti apa maibhadhara mari yemistake here yamakaita hongu and alright tichidaro muchiti hongu uyu makabva mazomutaurira here kuti nemaona tezvara imistake yandakaitai mwana wenyu handimudi? Makazvitaura musi wemistake uyu wamaibhadhara eka mosvairoveka because isusu kunyanya takudaidzirai kutwasanudza tsika nemagariro nechivanhu chedu isusu isatitore zvinhu zvevamwe vanhu, pfungwa dzevamwe vanhu kana dzinonzi marights aya anonzi marights aya. Because imimi nhasi munhu anogona kuuya achikurwisai pamba penyu achitaura right yake pamba penyu imimi kuti aiwa inini nditori neright yangu because imimi makandirwisapo saka ondauya. Isu hatisi kuda zvemarights, tikuda zvekutaura customary law. That's why isusu tiri kuzopinda painozonzi and local courts because tiri kudhila nevanhu vari mumusha, tiri kudhila nevanhu vane tsika, tiri kudhila nemahumans, maafricans vanonyatsoziva kuti ichi neichi neichi. Customary law kairi kutaura kuti imimi mune mwana womunhu munofanira kubhadhara pazvimwe. Imimi pamakagara apa nhasi maitotaurira kuti maitotaurira ava kuti no inini ndingagone icho neicho nekuti ndine chikonzero ichi ende hakuna munhu kwaanotaurirwa kuti iwewe shamwari tiri kumbodanana zvedu mukadzi wangu achauya obva ati alright ngatiite mogara. Handifunge kuti zviri normal kuvanhu izvozvo, vanhu vakatozvitora as normal kuti ava mai ava vakaitora as normal kuti hazvisina mhosva. Uyo paachauyawo ndopanichabuda ndopataurira mai ndopanichabuda
kana uyo auya ngatimbofarai mobva masvika pakuita mwana mobva maiti mistake ende inini I'm worried kuti why don't you say taita mistake yedu iwewe zvavharana neni handichada kukuona. That's why avo vazouya vachiri kuziva kuti ende muri kutaura 2003 nepese pamambema muchifamba muchifambidzana mese mungadai makatoivharaka ende mhosva chaiyo hairovi yamanzoitaurwai mhosva hairovi. Isusu hatisuda kumbunyikidzai ava ndotezvara venya vamamine mukadzi wamabereka naye toti here makazvitadza kuti hamuna kuzoti sorry pamistake vana tezvara ndatadza futi mondizvo pavari kutaura vamukwasha dai kuri kutoti uri munhu akachenjeraka anowana paawana tezvara ndabata pakati roora toziva kuti haripere musi umwe chete. Zvino kwamuri kutara vanhu henyu muchienda uku muri kupedza nguva nekuti pane mwana hongu kunyange dai makawirana namai ava kuti wangu achazouya ivo vakabvumawo kuti inini regai timbogara kana azouya ndichazoenda handizoni ndo pamakaya makatsiga makataurirana kuti kana wangu azouya wandakachata naye iwo uchaenda asi paane mwana manje ndo patambobvunza paya kuti ye zvino mwana uyu pamakaita mistake mwana uyu makabva mapa here mai vacho natezvara kuti paita mistake mwana uyu nemukadzi wacho ende mistake yacho inoda kubva yaonekwaka kuti nemwana uyu aneseneme kwana sekuru here kana kuti ndo mistake yatiri kubvunza kambotizoye kuti tibva taona kuti imistake zvechiwa mwana akapuwa tezvara ana tezvara imistake kamborodza pari mistake ndikureva kuti seneme yake inotaura imini inodana mambanje handi muri kuona mambanje kuti mistake yacho inobva yazonyanya and the last time iyo we wanted to clear you pamambanje uyu zvari kuti mudzimai wenyu imimi muchiti hasi mudzimai wangu auya kanhasi mudare chimukiliyai muti iwe hausi ndo zvatakakutaurira chimurambai pamberi pedare but hamuna kudaro ava took his powers kuti zvechokwadi vanhu vari pamwe chete indiri kuda hangu pfuma dzangu zvazvisina kumboipa ende imimi zvamuri kutaura zvamuri kutaura but zivai kuti muri munhu wechishona. Ndosaka ndakubvunzai kuti mwana wenyu chaiye kana akanzi nemukomana aiwa imimi ndimi baba vemwana uyu but inini ndawirirana naye handina chandinokupai munonzwa sei munobvuma here ane mwana futi kana kuti iyo bva ngoti sorry is by mistake ndakubvisa maputiro zvangu mwana obva atora mwana wake otora mwana wake oenda kana utoramba ine mwana wenyu achiri ndine mistake ndo zvakasvika apa. Isusu hatisi kuda kuti titore nguva refu inini ndine kwandinoda kutomhanyira kubasa futi taida kuti imimi mutsarutse zvinhu zvenyu ende sepadare tiri kukutorai semunhu handina kuzokupindura henyu pane zvamandibvunzwa muchinditumira mapikicha matadza kuuya kuno uku muchinditumira muchitaura zvokuti munorwara ndakakupindura kana muchirwara ka iraiti yemunhu yekurwara munobvumirwa kuenda but mimi date ramuri kuzondipa iro rekuti musi wa10 chinyi koipo pacho makadi kuti anytime ndinogona kunge miri yangu yandivhiringidza pamwe ndinotadza kuuya kudai mukazi mukapaumba tikakusiyai ende apa ndakusiyai semunhu kuti nyaya dzenyu dzingoita smooth natezvara. Last time paya makavataurira mukati ndaingobika mapoto nhasi madzokorodza futi nhasi muri kudzokorodza futi kuti aiwa konze ndemuzimbabwe musanyanye kuteerera tumaclose tunoiswa tuya tune vanhu vanenge vachituda isusu that's why tiri kudzi tinoita dare kuno kumusha rinogadzirisa imini
pane zvinonetsa zvetsika nemagariro. Because zvino tikagara ndikati inini ndirapa avo varapa tobva tasangana nevanhu vechirungu hapana chatombobuditsa isu vanhu vatema. Because avo vese vanonga vachingotaura kuti isusu icho chatite isusu icho chatite. Zvakutirwisa kusvika nhasi muchitaura izvozvo. Imimi pedzeranai naTezvara. Kana musingagoni kupedzerana naTezvara taurirai dare. Taurirai dare kuti aiwa inini zvevava ndivazivi avo vari kutondipedzera nguva muno tizvinzwe. Because ava vauya nemwana wavo handizvo kusvika ava vamhangara ende vakamhangara musi iwoyo. Imimi takupai flow to save yourself. Kana usachadi mukadzi uyu mupe kupuro aende, then you are free. Mukati aiwa ini kupuro handimupi. Ende isusu tikanzwa ichiri pawichero paukama tichinzwa murume wedzehanzvadzi yedu kana vanana tete achidaro totoziva kuti aiwa vanhu vanodanana rikaiti vasiye pavanga vachitadzirana paipai havachapagadzirisa. Mamuchida kutaura kuti amai ndaona masimudza roko vari pakati pamusoro iwamambo. Ini ndinoda kutaura baba pamusoro peshoko randandwa rekuti vaibika mapoto. Inini ndiri mukoma waRashel. Mufamily yedu ndini mukuru. Takauya isusu pakashaika amwene vedu amai baba kwamambanje uku. Tauya kuzoviga amwene vedu. Vanasekuru hanzvadzi dzaamwene vedu vakakumbira inini. Izvi ndakutaurira kuti baba vazviziye kuti ndo zvakaitika panyaya iri kutaura murume wedu kuti tatichibika mapoto ari kunyepa. Vakandikumbira kuti mwana uyu asare achibika mumba maamwene vake. Aigokumbirwa sei iye anga ari kubika mapoto. Vanga vasina kuwirirana naye baba ava kuti vachadii vacharoorana. Vakatomukumbira kwandiri taida kuviga amwene tichidzokera musi iwoyo. Vakati hazvikwanisike nanzvadzi dzavo nanasekuru hanzvadzi dzaamwene vedu musaende tine nyaya nemi tikarara. Vakaisa nyaya yavo manheru acho kwandiri. Inini ndikataura nemunin'ina kuti ndo chichemo chavari kutipa. Akasirwa midziyo yaamwene ake kuti asara achibika. Vaimubikisa seiko baba ava iye ari wemapoto? Iwo baba ava vanga vari pera. Vanga vachitoripo vakatopembererwa. Pakatobviswa mari. Pakatopembererwa vachibvisa mari amai vadi. Baba mumba mavo. Handiti anozvaitirwa kuti imba yamai isaputsike. Saka vaida kutishandisa. Ava baba vaida kutishandisa. Vaine humwe urongwa kuseri kwedu. Tinoziva hedu kuti pakutaura zvinowani mupfungwa mavo mavari vakuru ava. Asi chinosunungura dare hanzi mukutaura tsiye nyoro dzinodini dzinodzora kutsamba. Imimi baba dai muri munoedza kuti mutaure navatezvara venyu zvinovaita kutiwo mwoyo wavo udzoke pakadini pakati rerudo. Pane kudzimba kwamuri kuda kuedza kutaura handione kuti dare ringateerere tigotora nguva refu muchitaura. Imimi zvinotakukupai mukana wekutaura zvakasununguka kwamuri kuti muruda kupa here vatezvara pfuma yavo kana kuti hamukwanise kuvapa. Muchitaura majeka ndo raakunzi dare asi hamukwanise hamuna zvinenge zvine kakuramba kana kuti ndiri kutsvaga kana kuti ndinoya musi wakati ndokupaiwo zvandendawana. Pane matauriro akasiyana panhu ipapa. Kana kuti zvedare renyu handinei naro. Hapana muri kutondigadza mahara. Ndo zvandakakupai nguva tingaswere tikada kutora nguva ka
but isusu tochibva zvamuri kutaura ndozvo zvatofanira kunge tichinzwa. Dare ndinoremekedza ndiye saka ndauya kuna mambo mumakorokota asi kubhadhara aiwa hatisi kurapa ka munhu wese unogona kupinda mushuku bari chaunenge uchida inyaya kuti mari unenge usina asi kuda unenge unenge uchida saka ndopatinokuubvunzai umwe musi ndinogona kutarisa kukubvunzai mushopu kuti imari iko chinhu chotaura kuti $40 ini ndichidzokera ndozato chinhu ichi ndiri kuchida ichi but ndichanotsvaga mari yekuti ndizouya ndizochitora. Saka isusu tiraudza kwamuri kuti hongu mari hamuna panguva ino here pamauya padare of course mari hamuna asi mune chokwadi chekuti munovapa here. Taura zvokuti dare rifare. Aiwa isusu hamusafadze hatisi kupuhwa isu ndotezvaranya avatezvara kana kuvanyebera kana kuvarambira ndivava isusu hakuno kwaasi ndiri kuda kugadzirisa kuti muyanane pane mwana takasangana uya wamambaji takatotonga dzakawanda dzinyaya muno imi mukapinda tikataura nemi mukabuda saka imi muchabuda futi panouya vamwe saka isusu hatinyanyo tambudziki. Chinhu chedu chinozonge tishungurudza ndechekuti tisasiye vanhu vakahenyana nyaya isina kufamba yemunhu akwidza dare. Handiti munhu akwidza nyaya yake kudare ongobuda achingoti alright rega hangu ndiendi hapana zvazvataura. Isusu tiri kuti imimi hatisi kukumanikidza esi kudai because imimi ndimunoziva apa nevanhu vese varapa ndimunovaziva isu takatanga kukuzivai pano nedare. Saka izvozvo ndo zvinoramba zvakadaro. Saka munofanira kutaurirana nyaya yenyu ichipera mari inotsvakwa. Chero isusu patakatoroora takaroora pachisara zvimwe tikangowana tinonoisa. Ndosaka tabvunza kuti munenge muri pakuti here ezvino nhasi mari hamuna asi ndabvuma hangu chi yaya so ipamfore mkanya ndime here makakusha mbeu mwanasikana wavo ndime here makarare mwana wavo pakabuda mwana ndashona inenge yatsika avo vatozvibvuma avo vatozvibvuma ndo pauya tezvara ndo zvavainga zvizopanyaya kuti makatorane mwana wavo saka vaya vachiti umukwasha wangu and kwete kurara bedzi kugara ari mwana wangu saka vaya vachiti kugara umukwasha wangu ndinopuma ndese ndinokuti pane zvatakabvisa takatachida kuti zvinhu zvese zvine history zvine record hapana here zviripo zvine record. imi makabvisa chii nechii? mirai zvatiri kudaka hatisi kuda kumbunyikidzai vamambanji tiri kuda kuti tive on the draw board tese. Handiti imimi kana makambobvisa zvimwe zvamuchiri kuziva ndezvekuti chii nechii? Shangamiri ndakaenda nemuyaya ndakapinda mumba ndikasara handisina record 24 years ago 23 years ago handisina record asi zviripo. Saka ndaida kuti tizive kuti izvozvo zvakanga zvakanangana nechii tuchitarisa pane zvataurwapo list yamukutaura zvanga zvakanangana nechii zvakabviswa izvo. Baba imi mune zvimwe here zvamunoziva pane zvaakabvisa musoro imimi? Ndokunga tagara takuta dare mukwasha wangu asaita sekunge anotamba nepfungwa dzevanhu. Mirai iye mukwasha uyu ati akadhimenja. Mirai
isusu zvatiri kuedza kutaura toda kuedza kutaura pakuti imimi neuyu mufambidzani because manje mukati akadhimenja hapana kwatinoenda ndozvaakataura aiwa tiri kutaura ava vati ndakauya munyaya haauyiwi kuzobhadhara damage munyai anouyiwa naye paroora saka tiri kuti imimi ava vati makore ati wandei marekodzi ezvinandisini ani mawanzo adaro ndopatakubvunza imimi kuti imimi pane zvamuri kuziva here zvavakambobvisa because avo vari kuti pane zvataurwa zvese izvi pamwe pane zvangu zvandakatobvisa handichaziva havasi chitori no havana zvavakabvisa vakangobvisawo mari yavo yavakabvisa yokuti mari ndofambira pano mari mari yavo yakabvisa mari yakare yaiva kuma$80 ndo mari yavakangobvisa nobva vaenda makanyora kuti 8 makakubata kuti ka1 here ungoti 8 kana kuti pane pamakati yanga iri mari yekupinda mumusha manje takangoti kupinda mumusha tobva tasiya pakadaro tikati tichazotaura newe mukwasha kozi vana baba vangu vasina kunge vakakwana varipo vese ndizvo zvatakakutaura taura heni takabva kuharare kuenda pane mbudziya yemunyaya vakuda kuti takangofamba vanopinda mumusha bedzi aiwa itai muchibvunza naye papo mutitidzwa ndokuti nyaya yedukachidzwa tura kuti apa chinoboka turatsvaga chokwadi ezvozvakufamba nyaya zvakufamba manje tauriranai kwasha akouya usiku akatotiendesa kutodzokera izvo zviusisona saka ndatoya kuzopai mari vadati zvinhu akuitwa usiku kudai no kwasha wozouya wakasungunuka saka tibatise mari inoita $80 tabata mari inoita $8 ndo mari yakuti yakadhemeja ibatamira takadaro ayo isusu pekudhemenja manje apa hatina kupanzwa kana yapa kana tapa 8 because ikanzi makadhemenja ukura kuti mamuna chini mune musina zvamuchataura because anenge abuda mamu isu tiri kutaura kuti ati $80 yaakusiyirai mukati munyaya uyu ezvinezvi yaakutaura achisungunuka kudzoka padariro renyaya ari kuti zvimwe zvinhu handichazvizivi pane zvandaibvisira mari kuti chekuti nechekuti saka isusu tiri kuda kuti ndiri papipaya pamboverenga pamusoro emambo iye kana aine iye paari kuziva iye andakagumira apa ngaabvise zvaari kuziva iye ndopataakuda bepa ipapa kuti tiriverengwe nowawadza seiwo mapepaone tichiedza kuti kana muchitaura merezvi ndizviverenge because pari kunzi tezvara vazireva vanoda pfuma yavo danga mobe 8 yehuma yechishanu yechinaini majasi black suit black shoes black hat brown suit and brown shoes size 7 umbrella mazunguza dumbu 300 jack cup nesaru reblack handiti mapabatera exactly nyora izvi uchivapa kuti imimi pane tushow tudiki turi kutaurika kana zvihombe imimi kamunogona kuti inini ndiri kubvisa ichi neichi but noti yezvino ndiri kumboona kuti ndatsvaka mari kana kuti nditori nayo izvozvi nditori nayo ndichakupai ndozvinoita murume izvi zvedu mirai munzwa ndikakutaurirai nini munogona kuti ndonyepa munoziva nde madzimai makati nde madzimai handiti zvandine 3 ka handinorore kune umwe mukadzi ndichiroora ndichitya avo ani mazvinzo
ndichitya vamwe tezvara. Kuna tezvara yekunorora zvakafanana nezvandiri kuita kuwana kwandiri kudii kwandiri kuita. Handi ndizvo. Saka imimi musanyanya kutarise zvaizvi zvekuti pamwe munogona kuve mine kana kuti matoita umwe mukadzi bati uyu mami nayo makanditumira zvekuti avo pamwe havazvizivi. Makanditumira marriage certificate raitaura kunge zvekuma 89 handiti marriage certificate ra89 but imimi pari pamutemo ne makatotyora mutemo kuva nevava but makatoutyora. Saka nhasi tiri kutaura kuti zvamakatyora apa mabuda nenyaya yakanaka yamama akutaura kuti inini zvinhu izvi ndizva 2003 ndizva 2002 zvaane makore. Saka ine handichanyatsooziva handiti ine handichanyatsooziva tikachiti tezvara zvamusi imimi wochiti pai zvamunoziva tezvara vataura zvani zvavo handiti ende isusu tazoramba kuti munyai hauyiwi naye panenge pachinotaurwa zvemhosva. Munyaya inotorwa kunorora munhu. Ava vakauya nemunyai kwainororwa kuti avo varorwa. Tazobuda neshoko zvirinoti ravabuditsa kuti takamutaiwa imimi chiendai mozodzoka tina ukwana mazvinzo chitipa mari $80 mapanzwa here jena kuti vapataura. Ndambotaura changamira kuti baba vatakataura havachisiva ava zvavari kutaura hachazivi kuti chokwadi kana kuti nekuti vaziva vatakadhirana 2002. Aiyo imimi pane pandabataka hatisi kuda kuti tivasiyanise ava but pane pandabata panzi nemi ndakatumira munyai inini handinozopinda mumba ikoko kwanditi matindakaenda nemunyai matindakaenda nemunyai asi ina handina kuzopinda akapinda munyai. Saka munyai akazoti vataona chaivo ndavanhingi baba vaona uyu later pazvimwe takasvika usiku apa takasvika masikati tikatosvika nekwanekudzira kugrowth point zvekuti taimhanya aiwa kutaura kwababa hakupikiswa. Baba vanotaura zvavanoda because vane shungu anga vane shungu dzavo. Imimi tiri kungoti patari ezvinezvi mariona bepa iri mune here kamatombounongedza apo kuti inini apa ndichambotanga ndatatarika apo ndichifamba because inini ndinoda kutomhanya zveshuwa ndakanonoka ndakajyiwa kuti pamunoti apa ndopa ndoda kumbotatarikira apo. ndikambobvunza zvinonzi mazunguza dumbuchi mapfugudza dumba tinotaura kunokwa zvamai pane zvamakabvisa here ndozvekutaura zvamai ndo mapfugudza dumba amai. yanzi Marie you are very lucky. Mapfugudza dumba akutaurwa ndo zvinonzi makaroora mukabvisa mapfugudza dumba nerutsamba zvanadanga zvese izvi makutatarika muchiuya mukabvisa mapfugudza apa kana motizvo zvarutaura kai kutaura zvavo tinoziva kuti padare imimi mamapfuma nyaya yenyu sekutaura kwamuri kuita muri kuti handiti makasiyana namai avo sekutaura kwenyu ndo zvichemo zvamunema kuchema muchiunza kudare hatisisiri tese hapazonotyadywa mombe dzese dziri ngani dziri 8 mabva nemashoko aya akanaka muchidini muchitaurirana zvakanaka zvino imimi isu teta kutongotaura vandotakure takuona kutoti pakushisapo kushisa kwacho tetaona kutoti hatingakubatsirei nekuti
ukabata mbudzi ukaisunga muhuro hainde kwaruda kuenda unoda titsigire mabhureki but inozoenda yagona ndaakufa saka isusu ndopatinoda kuedza kukubatsirayo kuti nyaya yenyu iyi bvumai panyaya yenyu mowirirana naTezvara isusu tochemawo naTezvara kuti onai pa vanhu havachagara vese dai machivatsitsewo pakati mambo saka vari panapa ndo matare matauriro anoita because mimi hamufaniri kuti mutitsvage zvaticataura isusu tinokusesekedzai tichiona kuti imimi muri kufamba sei ndo patinozoita kufamba tichizvika tokubatsira moyanana zvakadini zvakanaka unga nyaya ndiyo yamuri kutaura kuti tisvike patinozwisisana sekuti pane mwana chirume chinotaurika mukanya munoda kuita mumwe mukanya asiri yedu vana mukanya vanoti gagaga saka akanaka ipapo asi zvataurwa izvi zvakanyanyisa list inonzi list iya inonyorwa iya haisiyo inopedzisira munhu achibhadhara munyaya chaiyo anochema kwavo azvambarira pasaitonanga tiri kurovana here tatamboya ne20 ne150 apo aiwa izvino taakuita pano zvino izvi taakuita pano manje zvamawana imimi we come down here mind you ava vari kubva kure ichocho toda uchigadzirisa toda uchibata kwavanobva kure ndakandiriko for the past ndakandiri kudefeka ini kuchechi ndakatoona 10 of yakanzi nembudzi ichidayo paserve station payapo ini ndichidayo kure saka tine tichida kuti kana imi muchironga zvinhu zvenyu chirongai muchivapa space of time and imimi futi munenge muine space of time yekugadzirisa zvamuinazvo zvese izvi zvakanyorwa izvi hazvireve kuti ndo pavatonyorwa vachiti ndiri kutoda mombe 9 izvozvo ndo pari kurovesa murume mombe 9 izvozvo aiwa imimi munogona kuuya kana nemombe 2 kana nemombe 3 ende kana mukawirirana avo vanogona kukutaurirai kuti kwandinobva kure handitini ndoda mari yakati pamombe ndiwa tinoita kuvaudira zvedu zvisizvo zvamuri kuwirirana zvese izvizvi zvamaisirwa izvi panoroora murume kashoma kuti ati mari yacho chaiyo yakariswa obva angoibvisa besides vana mwanyamusha vana ndiro vana magara benchi vakati haiwa idzo dzinobhadharwa idzi rutsambo zvese wanakidzwa kani shamari mati makapinda mukatobatirwa apo ndo patiri kuti isusu hapo ndekuwirirana kwatari ukaona Tezvara vajamba zvimwe zvese izvi vakanganwawo saka iwewo wakanganwawo pamajambira giya rebhasikoro refirivhiri rakutotobva parini baba saka isusu tiri kuziva kuti pavataura pavari kuda taakudhirira nepamuri kudini pavataura Tezvara tochizwa kuti iwewo unopa Tezvara ngani pakutaura kwavaita izvi kana kuti tibatsirane ka tisingashungurudzi nekumhanyisa nguva dzidera imimi muri kuda here kana kuti tokupai nguva yekudzokera muchirizonotiudza here kana kuda kutiudza izvozva aiwa zvazvisisiri isusu dare redu raecontinuation but let it not be proper rarecontinuation because zvafanana nekuti mimu maakuenda pana Tezvara muchiti Tezvara ndambouya Tezvara ndambouya Tezvara
ndambouya but pari zvino parida kuti pamuri kuuyawo kuna tezvara muri kuuya vachimboenda vakudzokera mwoyo wavo wakachanzoti dzadzadza vachiti aiwa ndabva kumukwasha ende ndinoda kuzokukumbirai imi muri vanhu vanonamata muri vanhu vanenge vakaenda kuchikoro mashoko ekutaura makukutu aya anonzi makukutu aya munofanira kutaura mashoko enyu asingadzimbi munhu ama muchitaura esa amambotanga muchitaura usatiri kudomadomaka amambotanga muchitaura aya kuti aiwa takatobhadhara tikatopedza mhosva ai isusu dare zvarinouya richitaura kuno riri kuuya kuzokusunungura imi kuti mubve pakuremerwa kuroora hakusi nyoreka kana usingakwanisi kuziva kuti ndine mhosva. Munhu asingazivi mhosva yake anoitora kuita kunge zvimwe zvinhu zvisina basa. Isusu tiri kuti mhosva yaminayo nanatezvara yemwana wavo tausvika pakuwirirana kuti imimi maane bepa renyu maakunyatsoritsanangura kuti apa pakanzi mombe 9 kana kuti apo pakanzi chakati ndinoda kutanga nezvakati. Asi kazhinji rwakanyorwa here rusambo hapana kureva kuti mimi munenge mangotarisa pakati kure karafirihwiri yatoakuabatsirwa zvese. Saka apa tisingapedze nguva mistaka takuda kuti muchidimbu imimi chititsarutsirai tezvara varipo noti dare renyu kai harisisire kuti muchaenda pasaiti kana kuti muchaita sei. Pari zvino izvi bepa marinzwa here takudokumbira kwamuri kuti zvamanzwa bepa muri kuifunga kudii. vati vada kundipa mukana kuti munofungawo ndozoparisiko aiyo tisingakupei mukana asi panhasi ratirosara takabata mukana hatikurambidzei mukana unowanikwa munhu wese kunyange kuuya kunotongwa chaiko munhu aba aponda munhu mukana unopuhwa tozviziva asi pane kubvumirana kune kuri pakati pati kubvumirana ndiko kwekuti tati isusu pane mwana saka panoda kuti tigadzise ukama asi nenzira yandinokwanisawo inini nekuti zvinhu zvacho zvepapa zvinhu chandizvisimudzi zvinoda nguva yakareba chitide patiri kuda isusu ndepekuti motide pamuri kuona pamunoona kuti apa ndinombodai apa ndinombodai pamunoona imi kuti apa tanga nepanziya zinazunguza dumba right vakanzi Maria itabudzike ndizvo zvichezvo mazunguza dumbu ndo pamuri kutanga napo mobva mambomire kana kuti mune pamwe musiwo hapana pekutonzi ndine dura rayo kutotsvaka isu takutarisa manje sedare manje hongu mazunguza dumbu uyo wanyora kashamari kunzwa kuti ndiwa vati vari kuda kubvisa asi pakuroora richitangwa hautadze kubvisa zvababa unotanga kubvisa chababa wozopinda kwamai. Isusu takuda kuti sezvo tiri kuroora here aiwa pataurwa zvekuti mombe kana nemazunguza dumbu ndokutoroora kwacho ende urutova mukati mekutoroora kuroora nekuripa mhosva aiwa kuroora kuripa mukuru watora mwana wenyu wemunhu ezvino zvamuri kutaura aiwa ishona vari taura kae yakangotosangana kupeni kuti kunyika zviyo uchaziva kuti anozonzi mamera asi wanyika zviri zviri saka richiti ukatotora mwana wemunhu unotobhadhara ndiko kuripa kwacho iko kuripa kwacho ndiko kuroora kwacho ndoshona yaino saka isusu pamataura kuti tisaite nguva yedu inonyanya tinoda kuti mutipire tezvara chimuti chavo chavachaenda nacho vachiti nemukwasha wangu tawirirana
handiti mapanzwa chivanhu chacho pamwe hamusi kuziva chiri kuti tsanangurai. Muri kuona kuwirirana kwamaita kwavari kutaura chimuti. Pane chibatiso chamunoziva kutoti navatezvara nekufamba kwavabva nekusvika kwavaita pano munovapawo chimwe chavanogona kuti vaende nacho kamari kamunovapa pari zvino panhasi. Asi zvatiri kuedza kutaura ka tinoda kugadzira chivanhu chaicho. Chero tezvara vakauya pamba paani nani mukwasha vanotonzi baba inini handina hangu chini asi mabhakuri marebhasisheni izvozvo it's a must. Zvatiri kuedza kuti zvinowanikwa kuti izvozvo it's a must. Hatidi kuti titi ava varambe vachigadzirira mari kumba kwavo ikufambisa. Hate zvino izvi tiri kuti imi matenda kumbonosengezeka apa muchavadaidza kuti vodzokera futi brazi nemawiri avaita kunobva apedzaoni yavo yawanda apa nekubvuma nyaya kwataitirana nekuwirirana kwataitirana ndo pari kutaurwa kuti chivapaiwo yebhazi kuti vapetuke vadzokere mwoyo wavo unodzokera wakanaka. Isu sedare kuru sekubvuma kwamaita judgment yenyu inopedziswa naMondiso. Sezvo Mondiso muchizwa vati vabvuma kuti munhu haatange kubvisa nokuti padanga ravataurirwa iri pamombe 8 vanokwanisa kutsanzirawo dzimwe mombe dzavanobvisa apo kutira kuti vapinda kune yamai ndo yavabvuma yemari yamai munhu hautange kunotora chepasi chepamusoro usina kudini. Mumusha mamapinda ndo musha mababa munonzi kunoroora kwacho unotanga kubvisa zvababa ozopinda kune zvamai. Saka vane imwe utsanziriwo kuti mombe iyi yababa iyi yamai ndakubvisa iri mari yemazvumuzadumbu panonzwisisi. In short kuti dare redu riite zvakanaka. Ipapa ndepekuti mukazvikirina imi kuti mawana mombe yababa nemari yemazvumuzadumbu tinozotanga kutaurira paipapo taakutotaura zvekupedza nyaya. Kana ivo vanenge vasinawo chikina zvavo kuti mukwasha wedu ari kutsvaka. Zvakasununguka. Musakangano pane mwana. Mazuva ano kune mombe inofamba mombe yemhomwe. Ungabva tezvara kana mombe yemhomwe inenge ichita mari. Mungoenda makasa mombe yemhomwe. Pane kuuya muchitina. Mungabva tezvara ripo mugama kuwa fige yacho. Kana iri yemhomwe. Mowiria. Tezvara kana mombe yemhomwe imari totoya kana. Ari 450. Kana tipa mari manje rinoda 400 ndo limit yedu mandatory yekufika. Inini ndachida 450 mutemo kana uchitendera izvozvo 400 rumapepe. Saka isu Mondiso tichiona nemamiri azvaita kudai ndeyekuti mukwasha oedza kuti pamuri kuuya apa dheti ndo ratakuchitarisira manje kuti pamari yamuri kureva iyi zvinowanikwa sarini. Hakwanisi kupa dheti izvozvo nekuti zvinhu zvangu zvizhinji zviri kuSouth Africa uye zvino pari kunetsa mafambiro acho zvitiende nenyaya yemaprotest ariko atitofunga dzikira kutotanga vanhu
saka patiri kuda pavari kubvunza ndeve kuti tiri kuti mwedzi watingati tomboti mukutaura zvanovhemba but pakati zvino tiri muna september ipo pakati apa papaseptember up to november hapana chamune mahwengweredza here pazvinhu zvese zviri nekuti waye tiri kudaruka tiri kuda kuti imimi natezvara mugamuchirana handiti panze 400 hapana kutaurwa kunzi 400 iri kutodikwa ipapo kesha yese yakakwana kana kuti 300 iri kudikwa yakakwana because isusu taita bhengi rekuchengetera mari yavo imimi yamawana motitaurira kuti ndawana mari yakati pamari dzatezvara because kana maakuti november ava vakuexpecta kuti yakutouya yese yakakwana yeti mimi munenge musati makwanisa saka tiri kuti ipo pakati apa mukawana 100 150 ichitouya ende isusu tikaona kuti ezvinezvi iri rinenge rabharasai ivo hatidaidzirei dare wakoma because apa vakanda apa hatidaidzirei dare because mutoti makanda 50 hatingavadaidzi kumusha because yese iri kubva yanguti vachiuya nekudzokera ebvepe nebhasi saka ndo patiri kuda kuti tikuonesei plus imi hamuna kumbopusa zvekuti zvatiri kutaura mungatadze kuzviziva makangwara makati ngwarire munotoziva kuti dai ndandirini munhu ndaitomutaiwoka imbotiwo ndo zvatiri kuedza kutaura kuti mukambobvisa mbichana because hatisi kuda kuti ava varambe vakasungikana hani mapanzo plus pari kutaurwa namondizvo isu kazhinji vakuru tinongokuti musi wakati ga unenge wakukudzipai ndo matongero atinozongota daro kuti musi wakati munouya nezvinhu tosangana pano saka isusu ndo mukana wamuri kutaurwa namondizvo kuti tikakudaro tineta akukudzipa futi saka chiedza kuti utaure musi wakati kusvika zvadini ndo kusununguka kwezviri kutaurika uye zvakare tine nguva yatinopiwa mapepa edu anenge akuenda kumusoro kunoongororwa saka mukatonzi mukaona matonzi 2 months ka dare inenge yatokunzwi yadzidzi according nemtemo yatinopuwa saka mambopuwa mukava kuti mega muri kudiniwa mapuwa mukava mutichosi mega kuti dare riri kutongerera dare kakuti zvakatoa kwaita chitezi takomesera asi mega mbokuta shonukamwe mi2 months aiwa ndakadaiwo itongozvisa pasi sikakuremerema machitaurira nega ini tamiri yawo nekuti zvina pasina mazuva pane ndikati zvina pasina mazuva akawanda pari right because zvino september kutopera haatopera nhasi 21 ka 9 days hatichatodzibate takutobata zvinhu panyuwa saka takuti 2 months kunotsvaga munhu apinda mudondo kunovhima asi ipapa pachinyora kuti ipo pakupera kwaAugust October vari kubata kuti baba namai vanobata kuti baba namai chero tomboti vaita kana kuti 300 dare teta kurisa kune ava ndovoziva kuti ndiri kuti apa zviri kuenda kupi kuwaridza nyaya isi chedu tangomirira kuita bhengi handiti 300 omo saka isusu taakuita sei 300 omo pera October
kumwe 9000 atirambe. 2000 atirambe. Tanga tina magistrate wedu anga chifanira kuuya magistrate anga chifanira kuuya saka aita dambudziko rekuti iye anga achida kuenda kulive nasi saka kune tunyaya turi kuda kuti tukiliwe uku anga akakumbira kuti ndiri kuda kuuya ndimbonosvikoteerera saka haana kuzouya saka isusu takucheka isusu tapedzisira pakuti October kupera kwaOctober vari kuuya vakabata pasurudza dzanatezvara 300 or more 300 manyora yenyu asi aiwa iyo mirai imi hamuchatauri izvozvo because imi hamusi kunoziva pamuchachera kuti mumwena mumakurgomo ndichabata 1 unogona kutobata kana 3 mumwena 1 kwanini muri kunotsvaga kana kuona mwena wenhika dzese dzabva mbuda motovhara uku muchingovhura bedzi kababuda muchichwanya musoro matowini saka isusu tapedza dare redu indafamba kwenguva mama ndakachikumbirawo tsoka kumukwasha nekuti unokwandidhonzera kwacho pati rebei ende uyezve nguva yacho yandikandawo yaOctober tazai patinenge tava kunosvika takuda kunorima ndichafamba futi ndichifambira hwakwa dzakaita sedzari kuramba achitaura mamuti tipe chibatiso haana kuda kubudisa yake akuti manya yake saka ndachikumbirawo tsoka pakunokwasha tindidzokeze pano padare pane mwenyaya kudare dati muziva kuti 20 dollars yaya makavabvisira iya vaunza 20 dollars yaya makavabvisira andisiwa vaunza